pamusoro changamire vakemesi masiyo vakasungisa vaisaiah bukanana vachiti sekurwara kwandiri kuita ndiri kubata iwe uri kukonzera urwere nekuti unoti ndinodanana nemukadzi wako. Nyaya yakatongwa mudare iyi ikasiya vaviri ava vachinzi vanofanirwa kufamba mune vanobatsira kuti vaone kuti ndizvo here zvingadai zviri kukonzera. Asi vapiwa date mukadzi akazopa maripotsi ekuti ndakanetswa zvakakurisisa nababa. Musi wa26 dare rakayambira vabhukanana kuti hamufaniri kunetsa mukadzi nyaya iri mumatare kudai. Zvakadaro dare rakati ngavadzoke nhasi asi vanofanirwa kufamba mune vanobatsira. Tisati tanzwa kwavakafamba mumhan'ari apa excuse ati ndiri kurwara ndakundikana kuuya kudare vachifambira chiurere kana kufambira kurwara kana dare rino rakatendera kuti vachemist kukura kwavakaita dare zvechokwadi vari kurwara rakavatendera vaviri ava kuti vafambe ende vari muprocess yekufamba but nhasi vatadza kuuya nekurwara. Chakamhan'arirwa kurwara kwachemist because akakwira dare asi ari kutorerwa mukadzi vari kupindurawo kuti chokwadi uri kurara nemukadzi wangu saka vati ndiye uri kukonzera kuti vadai. ava makavhuma kuti chokwadi ndini uri kukonzeresa. mozvati kana munhu ane nyaya dzake aita kuzviprotecta kuti ndiri kurwara kuitira kuti asabatwe nemhosva yekuti aitora nemukadzi plus zvakaitika kuti ndingangopenda singenango zvakaitika kuti nyaya yakatanga kwanhasere kudare masiwo akaya nevana vake vakandirova padare ripoti haina kusvika. ripoti hatina kuipiwa navashegure musando kuti imwe makarohwa padare asi tiri kungozvinzwa nene muchitaura saizvozvo kuti ndakarohwa padare ravagore musando. Right, ndarohwa kudare ndikabva ndikaenda kuchipatara isi tasingazizivi kuti ava masiwa vatouya nevana vavo even vana vavo vakatanga kubva South Africa kandi ivo vana vacho vatoone futi kusauya kwavamasiwa nhasi inhema dzavo takaona ndakafonera vanenge navo vari bulawayo vanhu aiva mukoma vanhu vaya vakadama vaya vakuru vaiko vane futi no ndikaitione kuti ndingaita sei ukadoma ikaenda kuba kwamasiwa ndo pavanobva vakomana vavanenge vari futi kuii saka vamasiwa kusauya kuno vanotoziva kutoti kune nyaya so nyaya yedu sokwera zvino ndaitoko kunasini kwamedza siri ya matauriro amuri kuita ndiwo hawo asi mumhan'ari ndiye ape excuse saka inogona kungohwikwa nedare rekunzi mumhan'ari sezvo ari yakamhan'ara. Nyaya iripo ndeyekuti imimi ndima musati mauya nenyaya yenyu yekuti muri kuzirwa mukadzi nachemist kuti muimhan'are senyaya ikangosherufiwa yakati imi muchauya asi yakamhan'ara yekuti ari kurwara ndo yaari paripoti futi ati ndakundikana neugwere kana dziri nhema ndo dzaari kutotaurawo hake imi ndimunoziva iye akati ndiri kurwara nechikonzero chokuti ndiri kutora mukadzi wavava inzira yekuzviprotecta iye ya inyaya mukadzi wacho ari kupi muna here kana kuti ari kumusha kwake avari pano ova zvakaitika ndingautanga nyaya zvakaitika nyaya yakaitika ndeyekuti indakazvinzwa kuti masiwa tora mukadzi wangu ndikaenda kuna mai ndikamatsanangurira after 4 days ndikauti masiwa auya right tiri mumba 4:30 mai vakamuka even imbwa dzakaukura ini pangu pane nzira yemapera imbwa dzaukura kudaro mai vakamuka vakatendera nebedroom vakaenda kwavaenda saka inobva ndazvati 4:30 ndikadzangamuke akadzika kusango saka ini pandakabudawo ndakaona kuna kalight kari nyasi saka ndava ndapinira ikoko kana mai vakandiona vari vana masiwa vakatiza here indava namasiwa ari pakagara pasitendi pangu aibva kadoti
muri chine chi unuzukuru mwana unzukuru saka pa aingopomera kuti kugwara ndiri saka kugwara kukamaindira kun'anga yanga iri runyoka here kana kuti kugwara kwekuroyiwa kwaiti ndiri kuroyiwa akwaindiri kuroyiwa inzira yokuti ndakamuwana ari pastendi pangu saka iye angotika kuti indichaenda kumangana orati nyaya ingaidzoke pairi kuti iye masiwa ari kuti kudii akuisira meseji uye mukadzi wenyu ari kupi ngaabuye pana vagere kumba kwavo vari kumba kwenyu taurisa mai volume ingaiwedzere kutaurisa ndokunzisei mapupura muri kuita kuti zviri kurevei zitandi yano sambuvei mambovei samango basi hapana chinhu chinorwadza pano pasi pezuva kana kungomuka ndafa zvangu kuti zvinhu zvandazvionera here nemeso angu munhu oramba dai ndisina kuona bheta kuri kwekungonzwa zvamuri kupomerwa nababa ndizvo here hazvisi baba vanobvunzira kuti ndinoda nawo masina vari kunitsanangura vachiti ndakamuka kuma4 kwari kuri kuma5 apo kwakanga kwatsanangurwa kunzi padaidzwa musangano kunzi tinodakuenda kukuti musangano tibva tatsanangura iri sati musangano wekwasabu tidakuenda kumunhu saka ine hana kuziva kuti vamasiwa vakadii vakauyawo saka ine ndakatonzwa vatengi vaidzodzo ndikatomuka ndikatogara ndikataura navo nesaka todii kwakuriseni kuma5 saka vibva toti akumunda tiri kuini saka ine ndakangomuka ndikambogadzirirawo ndibva ndatomuka kuseni nguva iyi yakakutaura kuti nzira yakaukura ndikatomuka basi ine hana kuziva kuti vamasiwa vakauya ndangomuka ndikafamba nanaende ibva ndaika ndikaenda kuti famba peimba itoerei hapana apamba hapana toeri indakangomuka manda kudondo ndikangoenda kudondo ndikatodzoka nguva iyoyo murumenku wakadai asingaveke toireti pamba kana ikatirika ndo chinhu chekutanga kakumhanya kuvaka ndakadzoka toireti nguva iyoyo kugadzira kuchinde kumunhu ndopandakaona kutondiziva wanga waindepi ndopandakatanga nokutoroka ipapo vanga vatobva kuna masiwa udhara ina handizivi kuti vakanga vatobva kuna masika handivakamuona indakatongomuka ndisina chandinoa pakakanganisika nyaya vamasiwa vari kuti kuma8 ava vari kuti kuma4 kuti kuma5 zvokuti kwakuma8 inini hanatomboziva kuti vamasiwa vakadii kuma5 pamwe kunga kusingaonekeri saka imwe nyaya yenyu payakakanganisika futi ndo panguva yamakabuda pamakazosangana navo ava vaya vatobva kumasiwa vatosangana namasiwa imwe makatovaona kuma5 matosangana ava vatosangana namasiwa vatotaura zvavaitaura vakataurirana namasiwa hamuna kuziva kuti inguvai vachibva uko manje ndopavakazviona imwe manje ndosaka vakauya vane hasha ivo pakatokanganisika kana ivo vamasiwa handiti vamasiwa vakasanangwa kuti ndakaona mbuya vachirohwa vachitaura zita rangu pamba ipapo vakakonawo masiwa vaifana kuti seravonichitsanangurwa vakatouya pamba ipapo ko chii chiri kuitika munokubvira chii ivo vakasvika here
pamba vana asi zita ravo raita uku vakatsanangura kuti anyway vabvugana nanyaya iyi ngaidzoke kudare kunoku musi wa 9 ndofani matatu musi wa 9 ipere tozonzwa still hamusi kunzwisisa here mataurira baba amai apandikanzwisisa vakamuka mai vakatenderera vakadzika kwakune light ini ndikadzokera mumba ndikapfeka hembe apa light ranga radzimwa ikoko saka ndangoona pamudobazira kokureni pari panodhuza ndikananga papa pane light ndakaona masiwo akachotomana aripo ipapo ukafunga kuti masiwo vanhu vakadoma ende nekwaanobva nekwaanogara achikundira kakure akauya kustendi kwangu ndikaona akachotomana avangasi kukumba hada kuti ndakavabata ayo nyaya iripo mambo taida kuti vazive kuti makamanaiwa nechikonzero chekugwara kwake achiti ava vandinokura weti nyaya iyoyo ndeyaari kungoipasaiza chete masiva kuti dai vandiregerera kundiyoya ii aiwa muza munhu ari kuita nyaya ozaka munhu achida kuprota nyaya yake ndozvatamba chiti orit imwe hamuna kuvaona direct ndakaona masiwa agere kumakota to 5 nekuti indakadaita foni tsvakandii kota to 5 ivo vamasiwa ndoda kuzogeraso vamasiwa ndi vakanzwa zita ravo chitaura vaifana kuuya kana ari munhu yacho vakakoni inoti vamasiwa vakafoniwa kana vongakufoniwa vakakuomegwa asi vakafoniwa dei vakasvika vonga vakanga vabva vachiinda kwavaigadzira zvinhu zvavo zvematenderi avo vaifana kuuya voudza kuti chii chiri kuitika pana sekuru zvadaro vaifana kuona kuti toita sei semhuri vazukuru asi apa vakutoda kuti vakatoputsa musha wangu ndozvandotsanangura zvara navo orit imwe masiwa ngauye kana timuconvicta tiye ari kuda kuputsa kana tichimuconvinza tomuconvinza nekesi musi wa 9 dzokai kudari